Right. Asi uno kumbare. Turakwenda kuGuruve March Central pachuta Nyamhondoro Mutindo Guruve Magama kwese ko kwatirupinda naye kani kufamba imo kuti ngadese savhunduke ndo zvazviri kana kurumbari yakunonaso ndoona sabonyara yatiri zviri tikuenda kumbare nasi iyo ndiperekedze ndichipinda mubhazi sara ine harare yenyu ndakuenda kumusha kuno Oh, makai jutwa mamusuya ndo saka makudaro. Munotengera kwa makasa ingante mesuya maopene pachikoro. Munotengera pamba makasket. Joshua vanhu. Kuti kumbare, kuti parari. Yora sambu yakuti. Basa vakumbara usina munhu. Hamuna kubva. Chipari zvino vaida kumborwa musombo dia kutoti rwendo rupfara zvinotoda nemusombo unokuzoona tasvika kumberi ukomboti toto zuva when mvurwi now muri kuenda kupi mndani mukuenda kupi mukunoitei kuenda unoitei kusha kuenda unoona gogo saa babaika iko zvinoda wekuvhura musombodhi wechipiri rwendo ruchiri kuenderera mberi handina kana maneto nerwendo zvikuita kuti rwendo rurambe ruchiendera mberi ndinokutendai nekuramba mune zimwe rwendo handi ndasaona nemakilomita mashoma kuti zvisvike izvi zvinoreva kusvika kwaMdindo kaizvi kwatova kwaMdindo ka what a long journey we had anomukira kudya mango ndevamwe itishu muchidya mango mango dzinokuitirai naye zisingaiti mukwasha dzinonaka mfunge asi nemiwo ndinenzi Owen tatisa kuno ani Owen apo uda kutigadzirira chiwa ndauisa muposi muposi uda kundidzidzisa kuchiridza ndisandambochiridza kaini
Kuda kuna mbudzi shaka na mondo. Tada uchisa mposika. Mposi manje manje ukandiratidzawo manje. Ita tifamba zvedu. Pambane bwana munogadzira nei muposi uyu mukoma wangu? Ni makonye. Makonye ndimwe atowafundira ere mukatogadzira gadzira? Yeah. Makapenga mdara wangu. Sada kuti muzondidzidzisawo kuridza ndi? Tine mamwe mafesi futi aripo. Arikuona tichigadzira muposi. Sai munogona kugadzirawo kana munozongoridzawo kana kuzongoonawo zvaita sei? Ina ndigoni. Jaturidza. Kuridza horse. Azvinetsa ndendridzi. Yes man. Food. Ridza. Hey. Ridza. Ridza una. Nandigona ridza. Yobata. Ndiyabata. Kuti. Ngona makabata chirungu wandikuona panyana. Yeah, ndingonongera mbakabata mamira iko. Nasi nchakuridzira yawo force yagadzirwa pano. Inoita ndayabvisa bhuzi. Chero mapfeka. Ndambodziridza. Pari zvino manje takumboona mamonumental site. Midhuri yakagara kudhara iripo. Ndi mafesi angu aya atichiripo tese. Sai mukoma wangu muri kuti mimi apa ndo pamati padhipi. Dzinoita sei? Ndayamba mutudzi. Mombe dzinopinda nekupi apa? Pakakwirira apo ndo panoenda makombo imwashure. Ngere ndakuradzikira romfonde uya kunokwira napo buda. Uko dzinenge dzichirohwa ere kuti dzipinde? Dzaziterohwa pane imwe mtejamba. Neapapo? Kutejamba chimudhuri neki. Saka akazisa marati. Yeah. Sai kabva unenge abhodza dzabuda zvadza. Nofunga kungozvionera tiri kudhipi. Ndanchito pamwe mudhuri yakasiya kudhara nakuti apa kudhipi. Tutoradzwa navanhu kuti dzinotobhagucha panapa. Swimming pool yemombe. Urpai. Urpai. Panapa pa. Up. Bang. Naim. Bang. Skiri zakudhara. Jati. Apa dibeji pakada? In the meantime, between time, it's all about the Lazy Doctor Entertainment. Big up Lazy Doctor Entertainment! Barrier music, sell shots we choose it. Yeah, big gun, go there in opera, go there in opera, go there in opera, go there in opera. Kushanda ndichishanda chobuda hapana, Gana usati washika mukana, go there in opera, go there in opera. Asiri notevera, wotosunga dzisimbe zvigokufambira, wotarira mudenga wozvinamatira, Mwari wedenga anokurangarira. Oh oh, saka usapera,
simba nekunamata tele achero uchiri mupenyu anamatira wako upenyu oti ndisunungurai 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 Aya tudasangana kwa nitangiro kwa yuko nitango kuguma nongoona zobika zvese yatete mutumbo kwa twareza rako gaba rako orishe chimidzira tumutotete zendi kubuda white kana yavharoka garu kacho kekani twati mafuta tishomo dira saka moto tanga kufamba tanga kupika sesadi twaita twakutete makuseni enda paground papaye nosvitwa mvura yakopuruzira tanga kumonera unongana ichikwana ndepe 5 una ndepe 5 tiamuti wakadai ndetinongouya tegara apo tiende kadesu tiendeketa zveida tinenge kadai gardzeli chakuti pupupupu sikabata zvako tamadziuraya. Alright. Sasa dzinogona kubatwa dzakawanda sei? Bata 2 5 bata dzakawanda ipapo ndipo vanogona bata 5 Samuti wamunoguma urimbo ndeupi? Apo ukatadaka napo. Alright. Ukaenda noga kabari. Uripo. Dombo. Stone white. Mira. Vuvurana idare vuvurana. Stone. Shirdai. Misera kadai. You must bring back the stone. Toki vote Nombo. Sombe uru yakabva mugurerwa wani ichidzidzo chatakaita inini namai toki pazvinenge zvanaka usati kanganwe mai topikande kokanganwe mai mina mato yenyu yose musati kanganwe toki mwanangu topikande kokanganwe kanganwa maindara ba 9 months vakandisa fa kudumba zvizve kutamba nyangwe ndikanzinda ba mai vanozvira mba wamwana adaro vanondishuvira zvakanaka bai imimi mwai komborerai bai vasipo ndingadai ndiripi toki pazvinenge zvanaka usati kanganwe mai topikande kokanganwe mina mato yenyu yose musati kanganwe toki mwanangu topikande kokanganwe maiwe kana zvaipareka vadanwe usati watsenga sadza vaikupa mukaka wavo uyamwe izvezvi mhosva upare kuchema havatane sakani vakandida ndisati ndavada sando dzavo rega ndivape mira inditende maiyo mai vasirivo ndingadai ndisimo mudariro tapa pasi pezvisimendi zvakaunganidzwa meti inonzi chii? Inonzi chii? Bridge. Mombezi. Mwembezi river. Saka zvisimendi izvi pasi pazvo takatopfuura nebhazi redu pamusoro titori papa nezuro. Pamusoro pezvisimendi pavana. Mati mvura payakana yaita sei? Mupi? Mukati dombo mama muchitaura mainosvika. Ikanaya. Yakazara. Sara rinobva kupi richienda kupi ndingononge pakaenzana iyi? Inoerera ichienda kupi mvura? Inoenda uko?
Yezenda mwenzi kwa mazikano. Kwa mazikano ndekupi? Pasi. Uze weraini. Wetamleta kuni. Ambule ngitunde. Okay, bas nega kana usandi kangane. Malambi. Kadora godombo tori. Kanda ukubaba. Kami bas nega kana usandi kangane. Atigende badenga. Ande. Doba mbepe bridge la tukuone shesho. Ibaba. Ya. Seko pasa. Mina macho yenyu yote muzatikangane. Mwanangu nubikandi kangane. Kanganwa maindara. 9 months wakandisha. Kukumba zize mba. Yangu edikanzinda. Maivano zira. Kwa mwana. Kano kuruona. Mina macho yenyu yote muzatikangane. Toki mwanangu nubikandi kukangane. Maiwe kana saipare kamadanwe. Usati watenga sasa vaikupa mukaka wavo uyamwe. Isezi mosha upari kuchema avatane. Sango zavore kandi vape. Bye. Mia inditende maiyo. Mai vasiri voningada indisimo mdariro. Tokipa zinenge zvanaka usati kanganwe. Mai tupikande kukanganwe. Mai mina macho yenyu yose musati kanganwe. Toki mwanangu tupikande kukanganwe. Kanganwa maindara. 9 months wakandisha. Dokona kupinda mtika vunga na kusule momu. Yangu edikanzinda. Maivano zira. Mwana. Udazoita sei? Oh, sasa ukawapa kahuku wanokwanisa kupa kakakutu wale. Sasa kuno kuzino tutsuro tutombori na mkati. Ne membwe futu. Sasa kwa imbo yao ngo dawo zotiningirira inenge iri Ngodaita sei? Euvimisa Pamba pasangu jairirwa. Bamangu Vanomboba mango. Machie. Chitidigi. Jana meza. Ton. Ora hii tusatukana twaipa tunaita sei tunoita kalera. Ani kura nika. Adonzi machia. Mabobo. Nenga kamani. Wow. Wasangana pane anelava. Kane kapita. Kudia. Kasani kangoiva sakana. Haya njibe chanja futi de red. Chanja. Nani tembo zitie mahuko fereni. Oti. Owen kanja. Momzi yako yewe kumbira mafuta na andijimuna. Momzi yako yewe kusema kumbira mafuta. Ana chinja maranza. Ana momzi amaziere.
tikaenda zvinotifambira ka handi Yava tinasi. Zvirongwadidi mama dansawe takatutira mvura tichiti wawa datindazi hanzi mama tunezeka gubu keke kangane mvura kaya Negeka freezer ndingaipiwa naibasa. Ndakavhura ndamwe shoma naseyu. ivi yese tikazodutura datindazi Anzi apa ndumwawo awa zvangu. Hadidi eti mama ndodetsere. ngodikidi inezona ndaenda kuinzwa ndaenda kunyara kupinda kuenda paje ndakusunga ndakuda ndendenoza gogo ndendaperekedza naoyi ngai kuramba kupera ati mangodzi ndedze kwaSabhuku pari tinotukurwa mangodzi kwaSabhuku idzi umwe mungodziona tebe mango apa tukurwa zvedu nazukuru Yake chatuya. Yake. fruits are nice Yake. Tina hiyo yako. not forgetting you the cameraman Visa yako. Yangu ndo. yanguwe iyi ndozvawo KwaSabhuku. they are very good I can even feel the juiciness of this fruit. Fruit. It only does have one name. Ama mune 5 rand. Mango. Ama mune Mango. apa mune kupedza nangu. Matatu pedza? Wena. Terera kwatengwada kwatandari. Kwatandari. kwatandari Kupi. tandikodya maswiti sezvizvi Sezvizvi. Ndambotore to. Ndatora. Tora aka ngokatoka nejiwaka uraya kachoka nejiwaka Beef. eneneri mama. Una muriwo waona? Ngira ndi. Net toro. Auchika muriwo. Uya. Oi, half time. Seriously boys. Bana. Kanja. Mushe. Ngasimbe. Ngodadaro. Ndima mbururowa. Bo. Wakutotya. Una muriwo mwanangu. Wajera kuona mamburetika. ndirafozonya Oba nyama mbana. Muriwo usavi. Komango dzeya tinozoningirina. Ndiyo ndodzimwe dzacho. Makawadi, mandinye makawadi. Confused. Une munyama. Gara wapinda muveji. Ukatiitira chisaladi tokuisa mukabeji. China dzese mubhini. Gri washing machine. Vakundibvunza kuti kochi dhara. Ndini kochi dhara. Ndasvika pachiitwa papazi. Pandazobva ipapo papazi. Saka dhara mariwana. Kundodiwa nemarasta kunge mariwana. Ndiri kushayikwa paposta. Ndamudhurira ndinokosta. Kosha ndakosha. Chitombologa ini ndimboposta. Mangani malaiki. Uri. Ndaseka zvangu. Mabebi ondiongorora. Confused. Ndiwe vega wakakora. Pandichazorora. Ndipo pandichazorora. Vimpa nhariya remarasta.
iko zvino rasta Guys, pari zvino tiri mutransport tiri kudonzwa nemuriwo. Varume ava vari hapana chikarema muZimbabwe. Aiwa muna. Ndamutaura ndikati twiza ine kurema iyi. Aiwa muna chinerema. Murume akati aiwa. Aiwa muZimbabwe. Hapana chinorema. Amuna. Inda une moyo wakaipa so. Aiwa usimoyo wakaipa tasone mwari akuita kuti tisangane. Maya zvinoka ndakune jema chinda. Alongside mkwasha. Zvirise. Ane kuhambe. Zvirise. Onda basonda banda sikobata twiza yacho straight. Apa. Uriwo zvawo chibuda pazvinhu. Usavi. Sai. Usai utene. Ngodzisenza zvedu zvatinodzita ngasi. Usavi. Usai. Apo ataso. Apa dzakura mazoro. Azona. Musiyo ndakupa pepe. Adzina kumhanya apa. Wakazwana dzimwe yangu kabisa. Ora hizo. Aisitwa masara kwa. Wokusai. Guy. Ndangwira na person wakasira ipopota. Ndinokamwa kese. Akana person wa mawadira so. Ndakakutura kai. Wakasara ipopota nziko isinga ta. Kakumbuka ngaina kwa. Amboro va dry but. Ana person ndakachasa. Yesimbi. Vanda kaeka ndikanonzera Kamusombodi akawika kanzi yaje. andibhiliwi kamushonga chikosora Kaburongo. Manorara mani. Kanga kanourara. Unozoti Muraita mapipi api. tiki machisi chayafana vachikoreka. Ndochikora. Saka ndiwo mamwe mapipi ari kutaurwa kuti achabuda paChristmas. Aitoye. Ndiso wache umboita mari yako. Umboita mari yako. Ndotokupa stiki machisi ewo. Waichikora ndi. Ani wachikora ka. Ndokubva ndaisa pana papa emba. Ndozovhura emba unoona isina kuchikora. Ndo mamwe mapipa. Saka ngoma muchigara kupi kwamunoitira mapipa. Pamutenda. Pano patauri chipeda. Saka ngoma wakaoma. Ngoma nenhara. Mune nharo? Alright, ndaiziya. Ko muriwo. Alright. Kavamo. Apa ndazorikimwa. Mazorekero. Ichi manje ichi chatuta. Chatuta chinobata munhu zana. Achera kufamba. Amchara famba. Patanga madzosera muchovha manje. Amchova ndiwena dzonzera, amchova ndikuziya. Chionai pari zvino tasvika manje munzvimbo yekudyira pavanoti pamauswa. Pari zvino toda kuona menyu kuti pane sadza nehuku. Yala. Sadza nemombe. Iyala. Kozoti sadza nehove. Iyala. Kuva nochidoka na egg roll. Iyala. Beef burger. Iyala. Tuda zvima iyala. Ukawacho. Iyala. Ari balaba. Iyala. Ameno. Cook. Tipe menu yenyu specials and chef's special. Nasi munei mukoma. Tine zvakasiyana. Chimwe chamuinacho chii? Machips, Huku. roasted chicken, beef stew, and salad iripo zvakare. Iri yala. Funga mawozvo nyaya yese madhira ari panapa inyaya yechi? Yala. Mukoma sikuza muri kunzi mimi ndimunoziva kunowanika mabhatiri epatochi. Amene mungatibatsirewo here? Ya, ndibe kunonenene kutarisira. Shona mta. Ukinobhora kwasani. Hello mister. Kamera nena mnamo. Wakapozwa. Kana mapozwa izimosha yangu. Samwari sapano chama. Kama ana tindu wake. Yanga sara pana pafuti mangu iyi. Mari.
Uyu. Atsikiwa straight. Hey! Now socks. Soki wafana ukumarani kwa mani. Afana ukumarani kwa. Ko bana zichera zegwa mani. Atsikiwa. Ndio wafana hicho sasa. Ngoza namba idalo tenga ati. Akuna masabu tipinde ere. Zvine basa rei andi international friend. International party yanyanyisa. 4-0 first half. Hapana yatsikiwa chamani. Desmond unesiya kurima. Chaza kurima. Unesiya kurima chamari wanatamba. Ndiko kana. Ngitora ka ngitora Kobo. ndakasiya kufoni yangu. Kana pati. Ndo. Kambo yanga ndeba. Angari offside sure. Bana alikuramba sho. Ndo mune tochi yacho. Ndiye. Dorari mangani? Ari 6. Uyatsikonga kuti uone. Agari. Aiwa. Anokusvitsa wakumba. Dora 6. 6. Apa i 503 basi. Anya uchipisa. Tina arubi tina nabuda nguranga. Ese mafoni aya ndangu. Mune madzini enyu. Madzini anopinda pa wifi. Anopinda pa wifi. Akujoza kukufaya. Socks. Kurufaya. Kukufaya. Ndatosia iPod 3 yangu iliko kuku. Ebasina tauro irakazondura iri ndora. Arabura udebasina tauro rakazodhurira iri ndeyo. Foni yandakatengeserwa nemurumbi nditoshaya pin code dzacho kuti ichi. Apa ringobhuruka kuti tima butterfly anzuzwa zichi. Apa tsema inotori netuhwa tiri kuoneka apa. Apa nguva dzacho network yacho kunokutonetsa chaizvo nditoshaya kuti zvondoita. Hey, pedza bora kipa usina. Iwe mangwanani anhasi mai tasvika uku kunzvimbo inopinda mombe mvura. Vamwe vanoti swimming pool yemombe mukwenyu pamwe munoti dhibhi. Saka handimbonokuratidzai zvinoita mombe kana ichipinda mudhibhi. Vamwe vanongonzwa kuti mudhibhi vasati vamboona kuti inodhibhwa sei. Handi yekudhibhi. Yep. Say.
Onde é de guro? Mombe non di gure. Kapinda msoro kana ti. Kana pa vanhu chaipo tina vanhu vanoramba kugeza. Maiti zviri kuvanhu chete kana kumombe. Mombe inoramba kugeza. Kane nharo kamombe aka. Muri dzomambe ndianiko? Yeah? Ya chimombe. Panyanga papa parunzi zinanzi pane ivory papa. Iyo iyi. Iyo iyi mombe iyo. Mutati iyi mombe ine do ivory. Iyi mombe mune ivory. Mutori mukati. Ya mire mkomana chauye muri dzwaine chai. Ari kutosvika. Right. Chichimoti doti mukati mune chivina mukati mombe yakunyanga. Kune vabati vaJehovha, kozoita vabati vemombe. Kachari mama buka. Uze. Uya. Ku South Africa ndo dzinorasiwa idzi. Kora iti vanozitaya. Senge dziri marapu. Ivakashura nejoki. Ijokere. Ya wakaoma shamwari wakaoma. Wakapenga. Bro. Dai vanhu vaise mombe dzika dzinorinetsa dzidzi. Vaona. Ya vaona ndiri. Ngakaisumudza muso. Juma ngaitenderere. Ngatibodzoka mashure mchana. Ngatidzoke mashure mbijana. Iwe mani. Kameri, varanzire mombe itenderere. Tena. Gazitero. Tena, Juma. Yeah, let's go.
Kudzora muriwo munzvimbo. Yadzorai muriwo munzvimbo dzeshuwa. Mira ndisunungurira pambera. Ya ndakuona. Ako. Tadzokera u. Zen, come on. Hey. Zen. Section. Tira, somewhere. Hey! Ya. Kune muriwo watiza uramba kugeza uko. Aiwa. Wazara rumwe chete. Uza kuchekewa. Uda zvichekewa yetu.
Iye datodzokera sekenzi. Inefa. Ako. Wanashuka kutemera. Wati kwa shangwa ndo hapo amkutipa mwati. Sope uru yakapa mukure wawani. Ichichitizo chatakaita inini na mai. Chokipa zinenge zvanaka usati kanganwe. Mai, yopindani kukanganwe. Ai, mina macho yenyu yose musati kanganwe. Choki, mwanangu, yopindani kukanganwe. Kanganwa maindara, 9 months vakandisha. Kudumba zvize kutamba, nyangweni kanzinda. Mai vanozvira, wamwana adaro vanondishuvira zvakanaka. Hai, imimi Mwari, komborerai mai, pasipo ndingadai ndiripi. Chokipa zvinenge zvanaka usati kanganwe. Mai, yopindani kukanganwe. Ai, mina mato yenyu yose musati kanganwe. Choki, mwanangu, yopindani kukanganwe. Mai, kana zvaipareka vadanwe. Usati watsenga sadza vaikupa mukaka wavo uyamwe. Izvezvi mhosva upane, kuchema havatane. Saka ni vakandida ndisati ndavada sando dzavo rega ndivape. Mai, mira inditende maiyo. Mai, vasirivo ndingadai ndisimo mudariro. Chokipa zvinenge zvanaka usati kanganwe. Mai, yopindani kukanganwe. Mai, mina mato yenyu yose musati kanganwe. Choki, mwanangu, yopindani kukanganwe. Kanganwa maindara, 9 months vakandisha. Kudumba zvize kutamba, nyangweni kanzinda. Mai vanozvira, wamwana adaro vanondishuvira zvakanaka. Hai, imimi Mwari, komborerai mai, pasipo ndingadai ndiripi. Chokipa zvinenge zvanaka usati kanganwe. Mai, yopindani kukanganwe. Mai, mina mato yenyu yose musati kanganwe. Choki, mwanangu, yopindani kukanganwe. Mai, kana zvaipareka vadanwe. Usati watsenga sadza vaikupa mukaka wavo uyamwe. Izvezvi mhosva upane, kuchema havatane. Saka ni vakandida ndisati ndavada sando dzavo rega ndivape. Mai, mira inditende maiyo. Mai, vasirivo ndingadai ndisimo mudariro. Chokipa zvinenge zvanaka usati kanganwe. Mai, yopindani kukanganwe. Mai, mina mato yenyu yose musati kanganwe. Choki, mwanangu.